What's up guys, how are you doing? How are you doing guys? Welcome to our YouTube channel. My name is Samas and I'm single and searching. Hi guys. So guys, let's go together. We are going to Madziva Nyamaropa. Saka tikudarika tichitora madambosi na Freeman tikudarika tichivatora toenda tese kumusha. Tikumboni. Maybe ni mine now. Saka ande tese guys so abata mutauni hwemuHarare. Tatadza kukuratidza tiva kumba because tanti chimhanya ndiwashuwa road yema kuiziya. Saka there is no much needed kuti tikuratidze. So let's go guys, we love you all. Don't forget to comment, like, share and subscribe. One thing such about my mask guys in introduction. Hi guys, it's Tanasa Mas Family. Welcome to our YouTube channel. This is your first time to see us. Like, don't go in and stay sitting blah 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 blah. Yeah, so guys, saka guys tazovhurirwa space pane vadzika saka nautagara sefamily mainini yavo kabebi keda katokotsi. Hello guys. Hello guys. Unekana muromo wako edwe chinosembera $1 baikokeshi muri fine. Guys ndashokekana guys kuti basi kuita $7. Andikusoke kuno. Vakanyanya kuidza. Guys hanti matadzoka kuira makombi. Hanti kunokwirawo ne50 cents kana $1. Efana ungondoka. Manje vakabva vanoti pondo pamusoro, pondo pamusoro. $. What's up guys, madi maswera nekumuka makadiko. So guys, now tazosvika kuti Madziva. So that now zokona kuzokadza tichiburuka basi. Kuti taifamba nemunhu akabereka mwana namainini tabata mabag, so there was no one anga akwanisa kutora video pavo. So right now tasvika nditafamba zvakanaka namoto zvona. So kune valaika, thank you so much. Kunevaona, thank you so much. Kune vachangotanga kutiona, like we said before, guys, to support you with your subscribe and share, comment and like. Kapata kumbenda ndi pamafuta. Kuona magroup. Ukuona growth kana tumena growth point. So guys, support you guys changotanga kuti otambe tine shungu tapwa kukumbira nemoyo unoda. Thank you so much guys. See you to another vlog.